Alright. Dada unobvunza kuti mune ichochi chete. Aiwa, hatina ichocho, tine ichi pachiri kutibatsira prostate cancer. Chakanyorwa kuti chiko ichochi. Chakanzi G+ mukuru mugondrosi nemubvunguti. Kana tikuti mubvunguti mukuru tikutaura mumve hapana siri kuziya. Unobatsira macancers ese. Unoklina chiprostate cancer. Varume tine kaya chinonzi chiprostate. Chiprostate kamukapisi kadiki katinako mumiri medu. Right, wabereki musone mfana wangu Jatwero pakanovharira paKingdom Vision. Maspozi wa yani ngakapera. G+ inopeza basa iyi. Shamari shaine mbewi. Ine moto. Mfana wendi kutomziya zvinhu zvakatombo zvinokonzeresa iye mfana waunoziva anonzi Jatwero wakona chingobude TV achita sei ari kutotizivawo inonzi Risto product sha Risto manyama Herbalist Mr. Tapi Dr. Chamvari Risto unotibata pa 078 536 4264 top zokorora futi 078 536 4264 Herbalist manyama Mr. Tapi ndo mazita ebasa zita rekumba sekuru wa muku kana kuti Mr. Kayera topedza masports